Vakadii vana vaMwari? Mufaro wangu kusangana nemi zuva ranhasi, zuva reSabata. Nhasi ine esitori yandiinayo ingangotibatsirawo kunzwisisa pamusoro peruchengeto rwaMwari nesimba rinaMwari kutichengeta. Nyaya yedu yakamira so: paiva nemukomana ainzi Judhi, anga ari mwanakomana wamambo. Munongoziva madzimambo vane simba rakawanda uyezve vane influence. Mukomana uyu aigara ari paState House nguva nenguva. Asi dambudziko ranga riripo, mukomana uyu aitya zvakanyanya. Aiti kutobuda panze, kutongosangana nemunhu aitya kupondwa. Akasangana kana nembwa aitya kurumwa nembwa. Akasangana neshiri chaiyo kana huku, mukomana uyu aitya zvakanyanya. Zvino mambo akaona kuti mwanakomana wangu Judhi anotya zvakanyanya. Vakaronga zano kuti vamudzidzise kuti zvakamira sei. Vakamuti, mwanangu, ndaronga rwendo. Ndambofunga kuti timbofambawo inini newe, baba nemwanakomana, timboendawo kugemo neche. Vakati ungada gemo racho ungakuitirawo. Sevanhu vanga vaine influence nemari, mwanakomana akabva mambo, handei chekuchi kumana bhuzi. Vakaenda zvavo, vakapinda mumotikari, baba ndo vakadhiraivha mwana, vakaenda. Vakasvika kumana bhuzi, aiwa, vakafara zveshuwa, vachiona nzou, vachiona shumba, vachiona nyati, makarwe, mvuu, vachitomboraurawo munasipesi. Zvinhu zvikavanakidza ende vakafara. Ende mwanakomana aingotema kuti ndina baba vangu padhuze, handina chinondiwana. Ivo manheru vakabva asvika, zvikanzi nababa, ina ndingadhiraivha usiku mwanangu, ngatichirara kusvika. Vakapicha tende yavo, vakapinda mutende ndokubva varara. Asi munongoziva nekutya, Judhi haana kurara. Akaita usiku hwese akasvinura, achitya kuti zvino tikasvidzirwa pano tichadyiwa nemapere, kumakava akazouya, dzese pfungwa dzekutya dzese dzakauya kwaari. But munongoziva kuti muupenyu usiku inguva yakagadzirwa kurara. Mukomana akati kwakumatutu, ndobva abiwa kwakurara. Asi munongoziva kana munhu amboitawo nguva refu asina kukodzera wozopiwa munhu, dzinobva dzanyatsomurova akasimba, akabva arara. Ari mangwana kusima, mukomana akabva amutarisa parutivi pake, ndokuona baba avapo. Mukomana akabva abatwa nekutya. Akati, zvino manje nzvimbo ineyi ngemupani? Ndimo mune zvikara zvese zvinodyarwa mune mukadzi muurayi. Baba havachisiya, vachaita sei? Mukomana akadongorera nepahwindo, wanei motikari yababa hapana, yabuda yaenda. Ndobva ati panapa ndapera. Akabva agara mutende. Nzara yakamugora. Pakuti mukomana akabva afunga kuti zvina nhamo ndife nekurewa nemhuka. Ndambotraya kudzokera mumba netsoka. Mukomana akabva abuda, ndobva angofamba mamita zake 200 chete, asangana nemusoja. Mukomana akabva amana kuti pangu pauya chiyani soja, chiregeni dii, nditaure naye, sezvo baba vangu vari mukomana chifu wemasoja, vachaenda neni kupi? Mumba. Akabva asvika pane musoja paya, akanzi, vakuru makadii? Ndaonawo muri musoja makatakura kuti baba vangu ndipurezidendi, wandisiya ndiri pano, zvino ndiri kutya, handina kukuenda. Mungandibatsirawo here kundiendesa kumba? Baba vangu vachakupai, maningi mangosarudza kuti munoda kumwa chakati. Baba vangu vane zvakawanda vachakupai. Nomusoja akabva apindura ipapo zvikanzi, baba vako vatoenda kare kuState House. Isu takanga takakugara ipano, isu takatokuchengetai, takawanda takakukomberedza. Baba vabva vamuka kusena vachienda kupi? State House. Mapressing issues ariko kutoatendedza. Zvino iwewo uri kurondedzwa kuti uchakuenda kumba zvikanzi, rege ndidani vamwe vangu, tiende newe kupi? Kumba unoona baba vako usatya. Stori iyi inotidzidzisa kuti baba vedu vari kumusoro kudima vakatorongeka pfuura isusu vanhukadzi. Kana mambo aine masoja anogona kuchengeta uye mambo nekuchengeta vana vake, ivo Mwari havanawo chavanacho chingatichengetawo sevana vavo. Mwari vanofamba nesu tichipinda mumafaro matinenge tiri, mumatambudziko, everything, havatisiyi tiri toga. Paya patinoona sekunge tasara tega tiri mumatambudziko tane kutya, Mwari anenge akatichengetedza kubudikidza nevatumwa vake dzevanjerizi. Izvo tinozviwana kuna mapisarema chapter 34 vhesi ndeya7 inoti iyo mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nokuvarwira. Nepana mapisarema 91 vhesi 11 inoti nokuti iye acharayira vatumwa vake pamusoro pako kuti vakuchengete panzira dzako dzose.
saka Mwari akatisiye tiri toga. Ungangoita sekune Mwari apa, asi mutumwa waMwari anenge akabata mhepo dzose dzekutambudzika panguva iyoyo. Saka ngatisatya mukufamba kwatinoita, mukunamata kwedu, mukuparidza zvose zvatingaitira Mwari, nekuti Mwari wedu anotumira vatumwa kuzotibvira. Rangarirai Dhanieri mugomba reshumba, mutumwa akatuma akachengeta Dhanieri. Ngatirangarirei Mesheki naAbhedhinego vari mugomba remoto, Mwari akanga akavabvira. Ngatirangarirei Jobho paakaidzwa naSatani. Satani mbune akataura kuti nhai Mwari, ungati ngaedza sei kuJobho, imi makamuchengetedza nerufu rwemoto. Ruzhowa rwemoto rwataurwa naSatani ndidzo njirozi vatumwa vanochengeta vanotya Mwari. Saka mukufamba kwatinoita ngatirambei takasimira pamazvese maviri kuti Mwari anotichengeta nguva dzose. Kana kuri kunzi vatenderi, Mwari vanenge vatendera kuti chakaipa chiitike pauri, ngatirambei takatsungirira, Mwari anotichengeta. Ngatisangane.